Ini ndinoda kureurura kuti ndiri kudanana naboss vangu. I know kuti kune vachandituka mucomment section, asi veduwee, izvi ndo zvakatongoitikawo hazvo. Izvi zvakatoitika ndakatongovarairwa. At that time kumba nemurume wangu we were having some issues. Maissues acho aiinvolva amai vemurume wangu, of which murume wangu aibva atora side raamai vake. Amai vaiti vakauya kutown kwatinogara, sometimes vaizvibikira, kana kuti if I come back from work, say around 3 p.m., ndidzo nguva dzangu dzekuchaisa, saka around 4 p.m. ndaibva ndatanga kugadzirira zvekuzodya manheru. When preparing, vamwene vangu vaibva vati ndibikire kasadza ndidye. Kana vadya, vobva vati, "Don't count me pamain meal yemanheru." Asi kana mava kudya usiku, vaibva vaita kunge sekunge vanyimwa chikafu. Ukuwo hubby kuti abvunze kuti zviko zvafamba sei, haaisabvunza, but aingoramwa chikafu, obva ati, "Ndingadya chikafu chanyimwa amai vangu? Hazviiti izvozvo." Apa vamwene vangu vane system yekuti vanoshanya kana zve2 months or more, saka imagine the stress. Kubasawo ini naboss tainge tichishare office because of renovations, saka ndakazongoona ndagara pamakumbo avo, tikatoita bonde. Takaramba tongoita bonde, ende kwandiri zvainge zvakutonakidzawo. Handina kumbofunga kuti kunoshandiswa macondoms. Saka muna February ndakatanga kurwara. Ndainzwa kupera simba mumajoins, as if I had flu. In secret ndakaenda kuclinic, ndikabva ndabatwa HIV. Ndakabvunzwa kuti ndine partner here, ndikati ndiri single. I'm now on treatment, but murume wangu haasi kuzviziva zvose naboss. Ndiri kutya kutaura. I am so confused kuti chirwere ndakachitora kupi. Ndaikumbirawo advice, vanhu vaMwari. Zvaizvezvi ndinoviga mapiritsi angu in my office, then kumba ndinongoisa a few for an emergency. I used to keep them mumota mangu, but hubby anowanzokufarira kuigeza, saka I just leave the bulk kuofisi kwangu. Umwe mweya uri kuti kumbira friend doctor yako iise hubby patreatment, but handizivi kuti ndomunyepera kuti chii. Kana vari boss vangu, I care less for him. I'm now concerned nemurume wangu because each time patinoita bonde I feel guilt. Ndibatsirewo vehama kuti ndoitawo sei nesituation yakadai.